Makuroni. Muri sei? Ah, bo mdara, mutese. Zvese bo. Isaya. Indongo chena chena so eh. Ah, pano unosara so nokudada yaketa. Muri jewelry kana ndikuona jewelry yangu wanda wanda muhuro mumaoko. Ah. Jewelry Kalahari. Ndokwenyu chaiko chaiko? Ndo ndokwangu. Aiwa bho. Munotwani? Ndonzi Chatali. Chatachi? Yema Chatali. Chatali. Yemani. Asi muri wekarati karati kana because mazita aya ndo anowanzanikwa kumakarati karatu. Eh? Ah, maya mdhara but eh. Nyangoti ndangofarira ndofarira machaina keta. Oh. Anofarira singaiti especially pakafa Bruce Lee paipai ndakarwadziwa. Eh. Anga mukoma wangu chai chai kai. Uza wakabva wangozvipa zita rekungoti ungosoka eh, Lee. Vanhu ngavazive kuti chi ndokwandakabva. Alright, aiwa no pressure. Saka munoita nezvemdara? Inini? Eh. Ndoimba. Munoimba? Eh. Kushaura. Zvokutodaro? Yes, I. Muno muno munoimba music ipi mdara? Munoimba dance. Zimdanzo. Oh, zimdanzo. Yes, I. Okay. Chai chai. Makazvitanga rini zvemangoma? Mangoma ndakatanga 2017. 2017? Yeah. Ndiri form 4. Okay. Ndopandakatanga kurekoda. But kuimba chacho ndakatanga kudhara asi nyaya yekuti ndasina mari makete. Yesiri kubatika. Oh, mari ndiyo yaivhiringidza maweeks. Plus ana moms padeni ka jera katonenge vasingadi. Ndakatofunga kuti pamwe ndeimwe yaya unenge wakutotanga kuda kuti bhaiza keda. Vanhu vanofunga kuti mangoma mafanizi. Eh ka. Vasingazive manje kuti pamwe chocho chipo chako keta. Aiwa aiwa. Chocho chazorarama nacho keta. Aiwa zviriko zviriko. Saka kubva 2017 kusvika izvezvi muri kungotsemura mangoma. Ngorova. Oh. Sandava zvangu nebhama but ngorova masingo. Takaenda. Muri based kupi mda? Ndiri based. Ah, ndogona kutaura ndogona kuseka ke. Pandobva gogo. Okay, aiwa kunosekeseko gogo. Ingoriwo nzvimbo. Seka chiona gogo vanhu vakadai. Eh, ah, but imi vakadai here? Ah, meno Aiwa, masase as long as iwe uchingozvitiwo hauna kudai so hapana hapana. Ndokwauri, ndokwawakakurira. Gokwe like unozokaitika manje. Inini kumusha kwangu chaiko chaiko kwandakazvarirwa kuShurugwi. But takazomuvha kubva kuShurugwi kuenda kuGokwe keta. Saka Gokwe ndokwanaita ndokwandava kunyanya kugara. Alright. Zvamai manje ndo ndikati Gokwe ndobva ndati kuno kutonai. Okay. Alright. Samangoma wakamatangira paGokwe zvakwa. Mangoma ndakamatangira paGokwe. Alright. Saka chii chakakuinspire kuti uzosvika pakuzoita zvemangoma izvi uchisiya zvimwe zvinhu kuti a ndakuita zvemangoma? Ah, una ngoma wangu ka ini handizive kuti unoziva pane zvimwe zvinhu zvekuti nyange usingawani mari eh. unongoti a ah, maya zvinhu zvekuti zvinenge zvitori mauri weketa Isaya zvinhu zvekuti zvinenge zvitori mauri kuti chero kanzi washaya mari chero kanzi ndogona kukuuraya nhasi unoti uraya zvenyu oh. ndoda chi ndoda kuita zvinhu izvozvo ndozviri mandiri ndongonza kuda kuimba oh. Isaya but wakazosarudza kudhanso kawo eh ndasarudza dhanso saka ndiani akaita kuti usarudze kudhanso uchisiya kumwe kwese masungura sungura chichichi yaman ini ndofarira Sekalas okay Sekalas ah, ndiye akazoita kuti ndisarudze dhanso andakatombotanga itombo yepagospel oh. but nyaya yekuti ndaiterera Sekalas meketa alright eh, eh. eh. Saka pandaiterera Sekalas chichi ndichimufolowa paipai panazongoti ah maya dakuita mbiri oh pamati ari kandi ndaterera kuita mbiri Sekalas okay saka unorekodwa nani ndorekodwa kakawanda mudhara pese pane studio ndorekodha ndoko kugokwe ndorekodha neanonzi Mali Beats alright eh eh Donvet anonzi Ford eh then kubhindura eh kune anonzi Julo Touch alright eh kuna TIC alright ndorekodha futi ikoko then kune anonzi KHC alright ndorekodha futi ikoko aiwa vakawanda vaperi vakawandisa saka kugokwe mafanzi vanokuziya here mudara zvekuti dhu oho ha gokwe gokwe vanotojamba mangoma zvekutodaro vanotondiziva kana vanotondiziva alright achinje magiya saka chimbotipai chimbotinzwisaiwo mangoma amunojambisa nawo gokwe amunozikanwa nawo andozikanwa nawo Eh, timbomanzwa kuti ayo zveshuwa anonaka Okay, saka akanditi o, ndikati no, zvikanzi asi ukukwata, ndikati no, zvikanzi chingoribata, ndikati no. Iwe imbomira zvekupurata fasi, wakashata iwe. Warigeza here? Ndatiri kunhuwa. Warigeza here? Hoyo iwe, warigeza here? Iwe, ndikunhuwa. Warigeza here? So zvachinenge chauve iwe, luve luve kasimeu kemunyevhe apa haushevhe, hoyo. Yeah man, yeah man. Saka namba rinotojambisa mafans ukokwe. Makati mungobata mic, makaenda pastage, vanhu vanotoda waya. Eh? Handingatauri zvinhu zvaizoda kuzvionera pamhinongi foji. Aiwa, titone shungu yekutozozviona ka muchitopedzera vanhu ka muri pastage. Ah, ndari ha meno zvinhu zvichiitika mukati. Alright. Saka muindustry menyu mume Zimdancehall mukumuona sei? Because vanhu vazhinji vari ngoti hanzi Zimdancehall yakupera, makati yakatopera kudhara. Saka imimi sema upcoming vanhu varoda kutosimukawo neindustry, mukupaonawo pakamira sei papa? Mudhara, kudhara kaZimdancehall yakanopera maketa. Oh. Ah, wanzwa munhu ataura kuti anzi Zimdancehall yapera, iye ndiyapera. Alright. Eh. Hatichiwanzo zvedu mumastreets edu anzi hip hop chichi. Eh, ndo zvinenge zvichitaura. Eri kupisa. Hatirambi kuti kupisa, ikupisa. But dancehall tirimo imomo. Murimo imomo, mutone nharo. Yes sir. Amiri. Dancehall tirimo imomo. Hapana paunofamba ukasanzwa song yedancehall ichiridzwa. Famba mumastreets utonzwa pachitorira masongs emadancehall. Maketa. Yeah, ndizvo. Yes sir. Plus vanhu vedancehall vakawanda mudhara. Vakawandisa. Hip hop ukada kuita saizvesoka. Akuda kunyepera. Pane vanhu 2 kana kuti 1 pakurira. Kunyepa. Yeah, ndizvo zvacho. Kunyepa. Aiwa. Taura chokwadi, 2 kana kuti 1 vari kunyatso vari kunzi vari kurira. But alright, 1 year akanzi azopera. Chicheti. Ameno nana vari kundifonera. Ambomira. Zvinenge zvatodhakwa. Yes sir. Vangopera ivavo zvadhakwa. Okay. Alright. Saka ya pa tomboti in 2 years to come or maybe 5, mukuona masvika pa level ripi mimi? Because mangoma musi kumira mukurova sezvamataura. Saka mufanira kuramba mungori pa level 1. In 2 years time kamudhara. Ndenda pa level ra ndenda zvinzanisa nani? Na Windsor. Na Windsor. Level ra Windsor. Eh. In 2 years time ndenda svika. Windsor antombozoti ari pa level ripi? Ari pa level ripi? Eh? Muzomutarisa. Anopisa here? Muzomutarisa. Eh, anogona ha Windsor anogona, ndomuteerera futi. Because 2 years dzakawanda mudhara. Saka Unochoti unongova tongoti one. Eh. Da. One. Unongova pa level raWindsor. One yega. Ndikutaurirai ka. Watch the space. Aiwa, atini takamirira mudhara. Ndenda svika. Aiwa, tini takamirira, tini takatomirira kuti musvikewo timbokuteereraiwo Aiziya. mumastreets umu. Yes, sir. Kana timbonzwa vanhu vachingotaura nezvenyu. Yes aya. Aiwa, vachatotaura. Ngoti chete ngoti vanhu ka vanozi kamwe kakudzikisira kwavanenge vachiita, aiziya. Alright, eh. Eh, vanenge vakudzikisira kwavanenge, especially vanenge vachikuziva. Vanokuchinjira magiya vanhu ivavo. Yeah, But unenge uchitodziya manje. Ona. Aiwa po, munoona mbotidonhedzera futi rimwe freestyle. Okay. Takaenda. Yo again. So ndakazvimbirwa nembambaira, saka ndichifamba lendo lendo ndichidhanaira. Hey, kana muhomwe ndichimbambaira, hona kumabvazuva kune ngwavaira. So zvaukuita hazvisekese, uda kubuda ipapo uchinanaira. Huh, uchenjere kuzokambaira. Tabvira kare kare muraini takanangara magora nchito buda npinde. Hey, wabvira kare saka buda npinde. Hona wakuzotivhiringidza tidye sinde. Hona ndine mari yangu, buda npinde. So Oyo, rinonzi chiko iri? Inonzi buda npinde. Oh, sir. uri pindurudza pindurudza mazwi, mukuzvambisa sei? Ah, ndambokudza yava ndakabva kuningirikini kako kunze uko. Alright. Eh. Saka ndo zvamunenge muchiita iko? Asia. Ndo zvamunenge muchiita. Ndozvandichiita kumba kwedu. Aiwa. Ndozvandiita kumba kwedu. Ah, rakaipa iri, iri rakaipa iri, iri rakaipa iri. Yes, sir. Saka alright, pamhepo munowanika papi? Pamhepo inini YouTube Chetali Official. Alright. Facebook, Chetali Official. Iyi inonzi chi Instagram, Chetali Official. Alright. Yes, sir. Ndo pane manhamba ese ipapo. Ndo pane manhamba ese papo. PaWhatsApp ndobatika futi. Alright. Eh. Aiwa, apo kumberi. Ndodaro. Kumberi. Saka zvegore rino takatarisira chi? Ah, gore rakutopera. Pamwe zvenext year, alright. Ah, gore rakutopera, but asida kunyeperai mukoma wangu ka. Eh, rakupera zvaro but mangoma aripo. Mo. Eh. Vanogona kunge vasingazive but izvino vakutoziva. Vakanditsvaga. Ah, vachaona kuti aripo. Aiwa, mangoma ndiwo akatomirirwa. Maiketa. Ehe. Aiwa, iripo wangu waspaka. Amene kana une rime freestyle roda ngodonedza unongodonedza ako keupese. Okay. Chobageni so akangoti zvadabu eh, atoburise mweya ukaona ati kwindi aburise mweya ndikati ane kaskiri kekuburise mweya dhunda akati tsedu aburise mweya so anoita zvekuchinja tumasounds achiburise tumwe tunenge tumaringtone so hanzi verengai kusvika ku10 ndichazongozororawo ndasvika ku10 so eh, ndikureve mweya wemadzinza ini ndikureve mweya wemadzinza ini so ndikureve mweya wemadzinza ini manga mafungeiko pamweya wemadzinza ini? Yes, aya. Aya mawana. Masipaka mdara. Ah, bo. Eh.